hauna kana basi kwa bora ukita lokira malisa hauna kana msemu wewe ya nonsense ya nonsense wewe ndakushauri unataka kwa group nonsense unataka sema nguri wewe unataka nonsense kwa group wewe unataka nonsense kwa group wewe nonsense unataka utanzi kwa mimi mbele wangu wewe nonsense wewe wakana right here, walk road. It was a mountain in Zambia. No, just always one from the Indeed, one on something. Independent hours is so quiet. Marine Betsy. You go to a mountain. Your boot is a tower. She is a quiet. Yo elewa ndo maka magalira apa. Ndio mama ngosiwa zvitupa dare redu harina kumbosiyana nezvamunoita kuenda kukoti. Chirimo kusiyana kwokutonga nyaya chete. Kuti tiri kutonga dzipi yekukoti kukuwana magistrate vanotonga zvipi. Ndo chete masiyanira zvakaita. Anotonga magistrate atori netsamba yake yekutonga dare. Indi netsamba yangu yekutonga dare. Saka takafanana. Ndoti mugare makazviziva izvo nekuti pane panonzi mukadaidzwa kukoti kuti uyai kukoti hapamboiswe mibvunzo kana chi but tikanzi dare ramambo pandombofonwa saka tichazodii saka tikazenge ti why zvasiyana nepapi tienda mberi apo zvakanaka mountain toda kuti mutipe musoro wenhau makamangarira vanhu vatatu ava musoro magaranye pasi magara pasi musoro wenhau yandakamangarira ndeyekudziiswa kucha Thompson pababa zvakanaka manzwa musoro wenhau wataura munobvuma here apo munoramba akumirai timbobatsira nguva iri i1 here because pamakamangara vakati neratete saka zvitaurei futi izvi kuti zvigare zvakavozikana. Mupokana nazo vari kupokana nemusoro wenhau mataura saka ndofunga wamukana kuti muchitsanangura dare richinzwa neyava makamangarira vachinzwa zvakaitika from A to Z vanenge vateerera pezokuva mukana wekupindura. ndaikumbira mambo kutaura ndakasunga pamusoro yemambo nedare rose kunditenderawo kuti nditaure nhau iyi. Nhau iyi yakatanga yakadai patakaenda pane tete vakabva paMuziti ndobva taronga kuti nhau yekuisa makomba Tombstone tadaro ini musi wa25 ndobva ndadhiraivha kubva paMutare. Makairongera kwakafiwa kwacho semhuri ndobva tatenderana kuti makuwa mamwe achaiswa kuzviambe mamwe achaiswa kwagonesi nekuti mambo vakambosvika pamakuwa epagonesi vakati makuwa ipana haana kumira zvakanaka saka to raise that issue kuti todii semhuri mambo vakataura saka ndo zvatakabva taenda nazvo kuti vatataurana semhuri tiri pamwe chete. Ndofunga vazhinji vacho vangu vari pano vacho so at 25 I drive kwa Mutare ndobva ndasvika paPlaza ndobva ndaona mukomana unonzi Nelson ndobva ndati kuna Nelson ndiri kumhanya asi ndauya chandainga ndauya kutora piki magwara baba so then ndogadze Thompson ravo ndakatosvika ndobva ndakwanisa Nelson anga ari mugarden achitasakura ndina amisha ndakakuenda pamakuwa ndiperekedzewo pamakuwa tiende tese ndobva tatoenda tese pamakuwa naNelson ndobva ndatora mapiki
ndichangobuda gate paNelson ndobva ndafonerwa ndanzwa kuti muri kutora mapiki pamakuva ndiani akakutendedzai kusvika papurazi ipapo. Ndikati sorry mama mashoko aya ndobva ndati inini aidaro ndiani vematauro nditi Zakaria ndiye akandifonera zvikanzi muri kutora mapiki pamakuva ndanzwa kuti muri kudei ipapo ndobva zvanzi ndobva ndati indotendedzwa ndorambidzwa here kusvika papurazi pangu because papurazi hapane zita rangu inini ndiri maundeni wachona I'm the heir of that farm. Ndobva ndamutaura izvozvo ndikati ndiri maundeni wacho otherwise ngogara kwamuri kuita is temporary because handisati ndataura pandichataura. Ndobva atotanga kuti Pfutseke mashoko akataurwa Pfutseke kandi dai ndanditori nebanga ndaikubaya ndokuuraya. Ndo mashoko akataurwa hatinyari kuataura iwayo ende tichanomira nawo mashoko iwayo chakamira. Kana kubaya nebanga ndokubaya ndikati aiwa iwe uri papi iwe ndiuye ipapo. Ndizvandakamiita ndikati uri papi iwe ndiuye ipapo pauri ipapo kozi ndiri murume wosewe. Ndobva akata foni abva afona futi achitaura mashoko iwo achimutuka. Saka ndosaka mandona ndasvika pano mambo ndo nhau yacho ndobva tadaro mambo. Pane musikana anonzi Naomi ndine V11 acho eaudio akatumira pagroup remhuri. Ndobva ati pane munhu ari kuzviti baba ndiani anonzi baba ari kuzviti anonzi Mountain akambenga ari kupi nguva yese and I will answer that question boldly. Akambenga ari kupi nguva yese hatidi kunzwa nezvake ende guva iro raamutsvaka baba vangu ino anonzi vamutsvaka Kwevu ndo baba vangu ndiri mwana waKwevu kana makuru ese ndiri mwana waKwevu mwanakomana ega akadai ndini. Ndobva ataura zvakawanda zvikanzi hatitombomuzivi haatendedzwe kusvika ipapo kana riri guva raamutsvaka ngaasiyira kadaro. Ndo nhau yangu mambo yatasvika pano kuti pedzerane. Tichikumbirawo mambo kuti pane vamwe ukama vasati vasvika vari kuwira nhau iyoyi vavapagoto vari kusvika vanosvika tichiita nekuti titori nevamwe tine vamwe futi vasati vauya vari kutaura kuti tatadza. Handiti mainzwa nyaya yacho iriuda kupindurwa zvataurwa nevamwe. Ndikangodasika ndakauya kubvunza baba kuti ivava vane avava chiine chii. Alright. Ndinotenda nemubvunzo wakanaka. Ini ava baba vavo ndo vanga vari mukoma vangu. Baba vavo vainzi Boniface Muzamini. Kuti nhoroondo yazvayakaita mavadari ndeyekudai. Baba vangu vanga vasina mwana mukomana. Vasina mwana mukomana vanga vazvarwa navasikana chete. Ndobva mai vangu vazororwa paMuzamini. Ndobva vabereka inini ndoga. 1968 baba vaMuzamini ndobva vafa. VaMuzamini ndobva vafa. Munhu pane LDO ainzi McCarthy ndobva ati kuna mai vangu panapa pangasari pasina munhu hakuna here ukama angasara achita take over until we attain the age of 18 zama vasvika makore 18 ndobva vaenda pamakarara. McCarthy aigara achiya papurazi apa because papurazi apa iri mwanzungu paMuzamini. Saka aigara achiona mai avaine varipo pamba apa naMuzamini. Saka akatobvunza paane gombe musi wakafa ane gombe McCarthy anga aripo. AMuzamini baba vangu ndo vapa bhuru ane gombe musi wafa ane gombe. Saka akabvunza kuti ko iwewe mwana uyu wandakaona wakatakura mimba mwana wacho aripi because mukadzi murume wako akasiya ataura kuti topazvara mwana ndobva hanzi mwana wacho zvikanzi uya naye kumakarara. Ndobva taenda kumakarara vamari kwanisa varipo vaticharwa varipo. Ticharwa ndo baba vaZakaria ndo vaZakaria hanzi vaticharwa varipo. Pakaitwa dare ndine mapepa acho. Pakaitwa dare raitwa dare zvikanzi saka zvatakuita panapa taakuda munhu anosara pavana pamwana uyu but kana anosara pavana every month anofanira kupa 25 shillings. Mapepa acho ndakazara nawo zvese 25 shillings as a maintenance papraza because muchashandisa purazi zamara mwana uyu asvika 18 years.
asika 18 years. Mapepa acho ndinazo zvese nazvo. Saka ipapo mukoma wangu Boniface ndobva agara kudaro ndobva tadedzwa 1990 ishe 1990 ndobva tashedzwa kuMinist of Lands. Minister of Lands ndobva yati mapepa edu panapa ari kuti pane mwana anonzi Mountain. Mwana uyu akanyorwa panapa mapepa makore akasvika 18 years. Aripi? Ndobva ndanyorwa tsamba. Ini ndakakurira kuMaungwe kwa mai vangu. Ndobva ndanyorwa tsamba. Varasangana na Minister of Lands 1990. Taiti hanzvadzi yangu hombe, mwana wababa vangu hombe. So ainzi Florence nemuzukuru ainzi Grace neni wacho Mountain. Ndobva taenda iyo mukoma wangu ashedzwa. Zvikanzi Muzamiri, mapepa edu panapa ari kuti Mountain Muzamiri under the guardianship of Boniface Chagwa Muzamiri until Mountain attains the age of 18 years. Ndo zvaari kutaura pana. Na manager wawe apa panga pangonzi mutaure ukama uri pakati. All right. Ukama uri pakati. Ndandadzwa vati zvakamboita sei. Zvazenge zvazozvichizisa pamberi. Tingoda kuti ava vana vaBoniface akasara ari paprazi. Ndaida kutaura nhoroondo yacho yakusei akazoita paprazi. Imimi naBoniface muri kubatana papi? Baba vangu nababa Boniface mukomana. Baba vaBoniface ndo first born kwa Muzamiri. Baba vangu otera na Boniface. Saka mwana wababa mukuru akakumbirwa kusvika kugara paprazi pedu. Yeah, all right. Zvatorunge. Chipinduraika. Nguva dzedu. Imugara eni. Otogarangu. Pamusoro edare. Ndimi Zakaria. Ndimi Zakaria. Okay. Pamusoro edare. Ndinoda kuti ndipindure maringe nezvandinoziva maererano nezvataurwa. Inini ichokwadi kuti mukukura kwedu kwese isusu tiri paprazi, baba vedu vakasiya vachitaura history nemakuriro avakaita nekuuya kwavakaita paprazi. Saka vatitaurira history vakatitaurira isu kuti vachigara paprazi sekuru vari kutaurwa vamutsvaka vari kuti iye uyu kana kuti vari kuti ava ndio baba vavo. Vamutsvaka vakazvara vasikana vangani 5 ndobva vatora vakadzi 5. Pavakadzi 5 pakauya mukadzi wekupedzisira anova ndiye vaMavis, baba mai vaMountain ari pano. Asi zvadaro pakaita nyaya dzakaitika kumashure dzekuti vakazonzi vakapindirwa vakadii ndokubva vadzingwa paprazi nasekuru vamutsvaka. Vakapindirwa mumba, mwana aramba kuyamwa, kare ikako ndobva pakaitwa dare. Vamutsvaka vakaramba pachena kuti uyu haasi mwana wangu, ndokubva aenda namai vake vainzi vaMavis. Sekuru vamutsvaka dare raitwa pakashedzwa vaSameru vanova ndivo vakanga vapindira mai veuyu, vakauya padare vakabvuma kuti zvechokwadi uyu mwana wangu. VaSameru ndevekupa vaive mukoma nemunin'ina navamutsvaka. Pakatetwa dare pakauya vanhu vakabvumirana kuti zvechokwadi mwana aramba kuyamwa azoyamwa. VaSameru vabvuma kuti uyu mwana wangu. Vamutsvaka vachizofa, uyu akazoenda ndokunotengeswa chitupa navaSameru vaya vakanga vachitaura kuti ndo vanga vapindira mwana uyu. Ndokuenda kwaakaita. Takagara paprazi isusu for 70 years. Ndofunga kuda mukavatarisa nhoroondo yavo kana vachitaura chokwadi. Is now vakuma 60 something years. Havana kumbobvira vauya paprazi. Havana kumbobvira vaisa kana kuvaka kana kuuya zvavo mukoma wachiri mupenyu zvavari kutaura zvese kumashuro. Isu takagara tiri paprazi hatina kumbobvira tavaona. Kusvika nhasi unoyu vauya vakuti varida kuisa dombo. Ini ndoda kupindira panyaya yedombo nekuti ndo panyaya yatakaita sei yataunganidza pano. Apa nani chingotaura hangu nhoroondo. Then ndochiuya panyaya vari kutaura yekuti vakauya vachitora mapicture paguva. Ini ndakandisipo. Ndokutofonerwa zvikanzi pamakuva pane munhu ari kutora mapicture. Akandifonera ndouyu musikana. Ndiye ani ari kutora mapicture pamakuva. Ndobva zanzi pane murume ari kuti anonzi Mountain Muzamiri. Ndobva ndatsvaga namba dzavo ndobva ndadziwana. Mirai
pane murume anonzi Mountain. Imimi munhu anonzi Mountain mamusingamuzive all along. Aiwa ndaingonzwa zita. All right. Ndaingonzwa zita. Atimbodai izvi. Handisi kuda kupedzera nguva yenyu. Rambai makaisa musoro zvamunoda kutaura. Pamafunctions ese amunoita pamudzamiri anga asingauyi here munhu. Inini kutaura chokwadi ndakamuona musi wafa baba wangu. Ndo zuva rega randakamuona ende atouya akangouya musi iwoyo tichimbonzwa kuti pane munhu auya asi handabvunzira ndatombotaura nawo kana kutaura naye kana kuita sei. Ndo zuva randakamuona. Zvavari kutaura kuti vakauya vachironga nevanhu vari kutaura kuti varida kuisa makuva, ini ndakanga ndisipo. Chechipiri, dombo ravari kuti varida kuisa handiti inini mazira andita chishona nemazira andita teteguru wangu baba wangu vachinditaurira vamutsvaka vaive munhu aiita chivanhu. Saka ini ndakati aiwa dombo iri ndira teteguru wedu. Saka munhu anogozoya atenga dombo ari ega osvikoti ndava ine dombo ndoda kuisa dombo kopa mbokonzautwani. Vanhu vavari kutaura kuti vakonzauta vacho ini handivazivi. Ini sisiri kugara papurasi. Ndofunga mukatarisa vanhu vatave navo vese panapa ndo vanotogara papurasi pacho. Hapana ari kuziya nyaya yekuiswa kwedombo. Pakutonzi pauya parikuda kuya motikari nevanhu vane matende varikuda kuisa padombo ravasekuru vedu. Ndipo ndakati aiwa kana pachitaurwa nenyaya yekuti parikuda kuiswa dombo panotanga pazika nonzi ndiani arikuda kuisa dombo. Ende dombo rinoiswa mushure mekunge isusu tagara pasi sefamily tawanzwa kuti dombo rikuda kuiswa. Zvakajeka here kune munhu ari kuisirwa dombo. Ende dombo mazira andinoriita ini haritengwi nemunhu umwe chete. Rinoti uyu muzukuru atenga $5 uyu abvisa $2 kuitira kuti munhu amuri kuisira dombuka akomborere kana vari vazukuru vake anovakomborera vese. Nokuti rikaiswa nemunhu 1 tiita uchika kuti pakuda kutenga mudzimu here wateteguru wedu taakutotya kaisi mambo. Dzimwe nguva munhu anogona kuisa dombo potanga kufa vanhu. Chii chaakuitika? Takatya naizvozvo. Ende uye zvaanongosvika paari kutaura kuti akasvika akamisa moti yake sekurodhu ndobva afamba netsoka kwangosvika kunanga pamakuva. Avo vese vakatozviyamisika vachiona munhu akutora mapikicha paguva akati munhu ari kutora mapikicha pamakuva ari oga ndiani? Ndokuzofona kwandakaita totsvaka nhamba dzavo. Zvavari kutaura kuti ndakati ndinobaya munhu nebanga mudare nekuti varikuda kutsvaga zvinhu zvinovasimbisa. Asi ini ndakavatsanangudzira kuti titonge dzimapanga pano. Ini mambo ndanzwa nyaya iyi ndakaita chikadzi kokuti munhu anoenda paguva ari oga sei. Ndakafonera headman. Mere timbobvunza. Makamira. Ndizvozvo. Avo ndo vanzi vakaendwa nawo ndimi makaendwa nemi kubva mugarden mukaenda kumatombo. Ndiani sita? Okay. Zori ripachituperi. Right. Ini ndiri pamba. Right. Ndiri pamba ndakaona wachibva nekumakuva. Alright. Akati Mzamiri ndauya unditore picture yemakuva. Vatombobva. Vaiti ina ndakatokarirwa munhu akutobva nekumakuva. Saka vakati ini ndira kuti nditore mapicture epamakuva. Zvino ndakaona kuti manje kuti munhu aende pamakuva ari ega hazvikwanisi kuenda. Ndangavaperekedza kuenda kunotora makuva mvangoenda kunotora makuva mvaenda. Vatombobva kumakuva. Vakatobva kumakuva kwacho kungu. Asi zvekuenda mese pamakuva apa vachizotora zvazvemupikicha maive mese. Ndakamuperekedza ndichiti maive mese here. Ndakaenda naye taiti tese. Toba toda ipapo. Hazvekuperekedza mukatoenda pari kubiwa hamuti ndakaperekedza kuti anoba. Maitoba mese. Saka tapanzwa kuchienda kumberi because tinoda kuti tipe ava mukana futi. Ndizvo. Saka ini ndoda kuti nditaure muchidimbu ndigare zvangu pasi. Saka ini pachezvangu ndakawana chikadzi kokuti saka munhu anoda kuti anouya nedombo raatenga ari oga. Kana chiri chokwadi kuti munhu yari kuti ndimudzamiri anouya kufamily yose otaura kuti ini ndini Mountain vanangu ndauya ndoda kuita zvakati ndimuri pano papurasi noti makuva ane over 100 years tichengete. Ini ndine 51 years ndiri papurasi. Uyo akuita 70 something years ari papurasi. Handitika munhu wacho hatinambobvira tamuona. Takangomuona pagoneso auya parufu rwababa wangu. Uye oti arikuda kuisa dombo paguva ravasekuru vedu.
isusu takanga tichingoudzwa kuti pane mwana akazvarwa akazoita history yakati izvo tikati isi hatinei nazvo, asi kana auya anouya kuti patanesi vanangu ndoda kudai ndini nhingi ndakanga ndakadiri history yakutaura mashoko amakutaura ndo enyu chaiwoka amwe anga ari kudzwa nababa ndizvozvo. Saka ini ndikati no, uyu murume uyu zvaari kuita isi hatitenderi kuti aite, ndingati asvike kumakuva achibata makuva, nekuti zvinhu nekuti guva raari kuda kubata ini ndine vasekuru vangu, zvehistory dzakaitwa mumashirozi ini handidzizivi. Saka kana iye auya anouya achitaura kuti ndini Mountain Mudzamiri, mwana wanhingi tozivanaka. Kana pane chikaranga chinoitwa chekuti tizivane toita chikaranga takagara pasi vanhu muchiwirirana. Izvo kuti munhu anouya odeclare ndotonzwa kuti ari kutaura kuti ini ndiri chitima handimiswe nemunhu musi wakati tiri kuti yakuisa matombo, kana paine ari kuzvipikisa izvozvo ini ndoda kuzviona ndiri musoro ndiri chitima ini handimiswe nemunhu. Ndikati aiwa Kamisha, imi kana muchiti imi muri chitima maitirei kuti misha aiwa nekuti anga ari kutaura kuti ini nekuti anga ari kutaura toda kuti ndinyatso because imimi mataura zvekuti zvamuri kuedza kutsanangura kuti hamuvazivi handivazivi sakamusaise mishaba right. Chandani chida kuisira misha ndechekuti musi wavakauya pakashayika baba vakataurwa kunzi uyu mwana wamutsvaka uyu handiti mazvona aitaura ndiani izvo vanhu vaitaura ipapo vaingotaurawo asi handogozvadamuona kwete kushumwa vanhu aiwa noti kushumwa vanhu. Mwana waSamuero ndokwandaitira misha kuti mwana waSamuero iye futi pache zvake kwaSamuero kwacho akateti kwasara pavana pakashayika mukomo wake ndiye atori sara pavana ikoko kwaSamuero kwacho ndiye anotonzi sara pavana. Saka inde achishamisika kuti ko kana akanzi sara pavana anoita sara pavana kangani. Mirai timbobatana sorry. Baba venyu vakanzi sara pavana kweuyu aizvo handizvizivi mama. Ndo zvavataura ka ini handzangozvinzwawo. Ndiri ngoedza kutaura kuti baba venyu ava vati vakaitwa sara pavana kwevavo, saka uyu aitwa sara pavana kwaSamuel. Ndizvozvo. Usara pavanawo usara pavana, asi ini chandaiziva ndechekuti pamusoro yemambo izvo zvandiri kutaura pamusoro yemambo zvandiri kutaura zviri black and white. chimbomira ndambonzwa kuti inini munhu akataura mudare asina kunzi namambo ataure mambo anorohwa huku. Saka handizivi kuti apa panoitwa sei nekuti ndima amataura mambo, asi kana mamu chiri kutamba aiwa ndachida kuti ndingokuyeuchidzai mambo kuti ndo zvatakatogarira hatiye uchidzwa. Saka ndandiri kuti inini pandakanga ndichitaura naye pamambo ndibvunza kuti mama kuti nisha, nekuti inini ndakaudzwa nokuti vana vakoma vake vanonzi vana Brighton vaitonasotaura kuti uyu mwana waSamuel munin'ina wedu, ndozvandaiziva ini. Saka ndauya ndichitaura kuti ini ndozvo chikonzero chandakarambira kuti aiwa munhu auye. Alright, ati izvi matsanangura handiti pese apa nekuramba kwenyu kuti haiwa isusu hatisi kuda zvekuti dombo riiswe nenyaya yekuti uyu munhu uyu tanga tisingamuzivi handiti ende muri kutaura izvozvo kwaSamuel ko shoko rekumbotaura kuti rataura rekuhwedza kuti anonzi McCarthy takanyoreswa uku Boniface achinyoreswa munoziva here? Baba vangu vanambonditaurira izvozvo, baba vangu vanambondiudza izvozvo, dai vakatondiudza kana kuti iye kugara kwatakaita papurazi akambouya here baba vari vapenyu, baba vachitinongedzera kuti vanangu kana ndazofa uyu munhu uyu ndiye muchaona achasara achikuchengetai kana kuti achasara achiita izvi nezvizvi otiturira, kana kuti akambouya kuona mukomo wake akadzingwa atitaurirewo pamberi pedare kuti kubva dzefunga kuda makore ava kuda kutosvika 60 kana 70 years. Ndicharamba ndichiita kunge ndakutaura ndega mufunga sori. Ko ivo baba venyu vakambokutaurira here magariro avakaita papurazi, kuuya kwavo kugara papurazi vakambozvitaura here kusvika tauya pano purazi nderamutsvaka asi isusu tauya kugara pano, takagara pano nechikonzero chinoti kana kuti nderangu, vakamboti chii? Baba vachititsaura hisiri vanoti vakatorwa navamutsvaka vakapihwa purazi navamutsvaka zvikanyorwa pasi paina hanzvadzi yavamutsvaka vaZakaria munin'ina wavamutsvaka anovanzi ndini ndine zita racho rekuti Zakaria navanonzi vachigada varipo 4 vamutsvaka vanga vaina hanzvadzi dzavo 2
Cheteri na vachigada vakashedza vaZakaria hanzvadzi yavo naiye vamutsvaka vakati inini ndatora mwana uyu ndakumupa purazi ndo zvavakatiudza. Saka ndisingazivi haningu nditi mambo ini kupiwa kwavakaita panguva iyo isati sipo vakaita isati sipo. Isusu chatiri kukumbira handiti havataura tinoda kuti imimi mupaze zvavataura ndosaka ndiri kukubvunzaiwo kuti ava kana because ndo vakakumhangarira vanofanira kusara vasina patsunyika imi chitaura pese kuti hazvisiri ndo zvatiri kungoda chete. Ini ndandine padudu panoda kuti ndibvunze kuti kana muchinge makatarisana nava iye zvinezvi munoti ndiana apa kuudza kwakatarisana navo wedu isusu vazotitaurira musi washaika. aiwa ndati iye zvinezvi nekuziva kwenyu sekuuya kwamaita pano padare isu kana tichikuonai iwo wakamira awakagara iwo unoti ava ndiani? Ndinechitoti ndibaba. Ndibaba. Right. Iye zvinezvi kuuya kwamaita panapa nyaya yamunayo inyaya yekuda kuti mugadzirise pamakuva apa muri kuwirirana here iwe naavo? Kwete. Chikonzero chiri kuita here kuti chiri kutadza kuti muwirirane imhosva yekuti magara mamusingazivane kumasure kana kuti avo vakasika kuuya vari vega iwe usingazvizivi? Chikonzero ndechekuti isusu tichigara kwese kwatakaita mapurasi satinambodzira tavaona. Saka ivo varonga nyaya yemakuva isusu tisiri kuziva kuti kuri kurongwa nyaya yemakuva. Saka isusu tati kweteka makuva aya amakuva ekare hatingabvume kuti guva remunhu kwese ukota kubvawo apa ndoti dozora inzweka mwendisha ava vataura kuti takaenda kwakafiwa kunge vati kwatete hanzi kwamuziti tikaronga zvemakuva semhuri. Aiwa vatiri kuda kutaura zvavataura ka chimbomira ika ndo pamatiwo panodikwa jongwe tikuti ndo zvavataura kuti takaenda kukarongwa takabatana vakatoti ndakatotaura kuti nemashoko akataurwa namambo pakafa Mkomabhoni pakataurwa kuti makuva pano haana kunaka. Saka tikabuda neshoko rekuti kupurazi ngakugadziriswe matombo kuyeyo kuwedza ngakugadziriswe matombo. Tanzwa wachitaura ka ndakuti kuzadzisa kuti baburi kutaura iye akanga aripo here pakashaika teta kwamuziti? Kwete ndakandisiko asi vakanga varipo vanotisa havana kumbozvinzwa vachitaura. Ndabata pekuti uyu akaenda ega kumakuva dai akanga akakudaidzai munguti ende kumakuva uwo mainda muri pamwe chete muronga papo chete handiti ndizvozvo here? Kwete. Alright, imi mutambokupai mukana ka hatichimbopai ava timbopa ava vasikana vaenda. akunya kumakagara enyu Kupira chita? Inini ndoda kutaura pamusoro pemurandarume akagarapo. Nyaya yangu iri pakuti sezvo akandimhangarira kuti nomusa akandirambidza kuisa dombo paguva rababa vangu. Chokwadi ini ndakamurambidza kuti hazvigoni kuti uise dombo paguva rababa vako nekuti iwe hatikuzivi. Mirai toda kupagadzirisa kaipapo hapangave paguva rababa ake. Aiwa kandiwo mashoko aitaura mambo kuti paguva rababa vangu. Alright. Saka nini ndakazomukorekitawo ndichiti sekuziva kwangu hazviite kuti uise guva padombo rababa vako. Ndevake here kana kuti? Aiwa inini sekuziva kwangu havasi baba vake. Alright. Chiendai mberi. ipapo vasati vaita kuti tinogona munoona shona inonetsaka muri kudzosa futi nyaya iya yabonge yatanga pekutanga pekuti munhu anozvimiririra padare imi muri unyaziva kuti makamhangarira muri mega inini avo vakamhangarira ndopaya papanzi mari dzedare munhu anofanira kunge achibvisa chii mari dzedare. Saka ezvinezvi imi muri as a family ngatati takamhangarira
aiwa aiwa zvakasiyana because tiri kutaura kuti munhu ari respondent ari kudaira mashoko aari kupomerwa handiti ava vari kukupomerai mashoko ekuti makatirambidza kuti ndiise matombo ndizvo here ehe imi hamuchafaniri kutaura kuti inini ndakazvimirira chitiise mhuri because tamainasa mari yenyu kai tati mimi tingatarambe tichikupondai ndizvozvo ava baba kukura kwese hatina kunge tichiyaziva so fani ndane 53 years handa kunge ndichivaziva kuvaziva kwandakavaita ndo musi wakafa baba vangu vamudzamiri vanobvasinzamiri ende hatina kuintroducwa kuti ava ndo baba munhu takaita zvokunzwa panhamo kuti uyo ndiye mountain uyu mountain uyu pedzisai panga paitaurwa nevava munopaziva pekuti kana kuti munapo here musoro kuti isusu takanzwa kuti mountain mwana wasamuel ndizvozvo chaizvo chizvitauraipanaida kusvika ipapo pasvike kuti takanzwa kuti mountain ndiyo mwana wamutsvaka ngakuti zvarondedzaa mwana wasamuel saka kurondedzera kwaita mukomana uyu handifuni tiri kumbonyanyora sana nehistory yatakanzwa pamusoro pano pauyu kuti mai vake vanga vari vamekisi vakazopindirwa navasamiro vakazozvarawo mountain ndozvohistory yatakangonzwawo asi panyaya dzemakuva ari kutaura kuti ndoda kuisa kuguva isakati aiwa mungaise guva tisingakuzivei uyai mukati memusha mutaura nemhuri yenyu kana muchizviti muri mwana wamutsvaka munouya mutaura nyaya dzenyu semhuri semhuri ndandichida kukumbira kubvunza semhuri imimi muri paprazi ndimi mhuri chete here kwamudzamiri 1 2 mune vamwe here vana mudzamiri vamakataurira kuti kuno uku kwauya munhu anonzi mountain asi isu hatisi kumuziva ari kuti ari kuda kuisa matombo tine mhuri yatakambotaurira asi baba mumikenesi ndo vanova vahumbi vatinoziva kuti ndo vakasara kupamusha vakanzi ndo vanochengeta vana baba mumikenesi vari kwagoneso ndo vatakaudzawo nyaya yacho vamini vakati aiwa kwete vanangu hazvingagoni kuti munhu wani aise dombo pamunhu akaita mukuru akaita seizvozvo ende anofanira kana achizviti iye mwana wamutsvaka anouya mune vanhu ndo vakudarowo baba kuti kana achizviti handiti mama saka inini takazvimirira sefamily ini ndiri kuti ivo kana vachizviti mwana wamutsvaka vanouya negwara rakanaka imi pafamily apa parida kundinetsa ndaifunga kuti mukati isi takazvimirira sevana vabonifasi aiwa ina kukwana ko ava vamwandi uyu ndimudzamiri ndomuzivi ari pakati ticha wangu muripowo futika ndo family manje ndiri kuda kungogadzirisa panoti family handipo dai muri kuti isu semhuri kwabonifasi aiwa chirungu chamataurira muri kutochiita chakatoposheka family kutora avo Brighton Mudzamiri nemhuri yake Mountain nemhuri avo itombomusiya Zakaria nemhuri yake Rama nemhuri yake vava nawo kwambomira tinoda kungogadzirisa aiwo wambobva ka tinoda kungogadzirisa bedzi panoti family chienda yenyu mberi tinodzokera aiwa inini hangu mambo handina mashoko akanyanya kuwanda asi mashoko andinawo ndekungoti chete uyu afaniri kuisa dombo zvisiri pamutemo ndozvandangotaura chete nekuti isi hatimuzive mumountain aiwa matopedza zvenyu vamwe ndimi masara ai kutotaura kwakanaka hatidi vaya vanozoti aiwa inini ndichida kutotaura paya paya asi ndazopasiya pataurei munhu ndianista pamusoro imambo ini handimanzwa vachitaura handida kunzwa kuti ndakaumhamara nyaya yekuti kana bamba kateerera ndizi mambozvibatawo pavataura nyaya yavo
kuti kumangarira imimi ai vataura kuti avava ndakavamhangarira zvese nevasikana nyaya yekurambidza kuisa dombo rababa angu ndikati aiwaka hamuchati rababa venyu because inini muchimhan'ara makati natete vakapapadzwa kurofuti ipapo kuti rababa natete saka imenyu muri kuti hamuna here chekutaura aiwa ini changu chandirongota zvekuti handichandinoziva handichandinoziva mara ndezvavari kudi havo zvavari kutaura zvematomba imimi nauyo ndiani mukuru makasiyana nemakore akadii 4 saka muri kuziva zviri padhuze nepadhuze uya nezvaanoziva uyu ukauyu handiti uyu ndiye wopedzira angazoziva here kupfuura imeza hapana tinokwanisa kutaura nditi mamama zvavataura izvozvo ndo nyaya yacho right muri kutsigira ava yakanaka taurai ini ndandiri kuda kuti in short pane nyaya sorry inayo ndeyekuti apa nyaya yakusumudzai mese inyaya yekuti papa ida kunzi paiswe dombo zvisiri pamuwirirana kwefemiri handitika ndo pane nyaya toda kuti titi uku zvimwe zvizhinji hatichanyanya kubata but dambudziko ramunaro nderekuti uya aisa dombo ari ega zvisingawirirane nefemiri ndo pane donzvo renyaya yedu isusu tatiri kuti kana iye ari kuti mwana wemufemiri anouya toita chikaranga chetinowirirana hatisi kusvika pakuti kana achizviti mwana apa ndambonzwa hangu pamashure pamambotaura imi muchiti hanzi pakapindirwa kumba kudini aiwa isi tinozvitaurawo asi tikanga tichisvika kwese ikoko isusu hatibate mapuraga api iwayo isusu tinoziva kuti kuya kwamaita muri mhuri imwe chete asi hamusi kuwirirana pane nyaya yekuti muise dombo saka isusu toda kukuyananisai zvekuti dombo ridini riiswe muri pamwe chete hameno kuti sekumhangarirana kwamune maita noti ndo papesanisa pane nyaya hatisi kukuti batanai kana kuti itasanei iyo iri imwe nyaya yekuti batanai muchauyawo nerimwe zuva asi pakunzwa kwatiri kuzviita tiri kuona kuti ava vari kuti ndachida kuti ndiise dombo imi muchiwamati hazviiti ndo patiri kuda kuti tione nyaya yedu kuti ini shoti kuti munowirirana sei kuti dombo ridini riiswe makabatana ndo toda kudzokera panambotaura paya nekuti uyo murume uyu makamudzidzisa kuti asaise dombo ari ega nekuti anenge atorasika mune vamwe kana aida kuisa dombo ngauye tibatane akati katabata toita chinhu chedu chiinai chimwe chete toisa dombo tiri papo chete kwete kuisa ari ega ndopandandanzwa ini taurai muka kuda kunzwa kuti avo vanoda kuisa dombo era inini ndichiisa dombo ndinotoisa dombo kana ndichinge ndataurawo nevamwe mufemiri ndichida kuisa dombo remunhu handiise dombo remunhu ndiri ndega munoona panyaya dzinotaura idzi kukupidzana kwevanhu vari mumba nawo umwe anoti ndini jongo umwe achiti ndini jongo hapachisina tseketsapa handiti nawo warinavo kana takatarika ndichitarisa ndoona kuti pane kupokana kanhu kaduku duku kavasikungirirana asi vanozowana kuti vanufemiri shoko guru rataurika kana kuti riri kubata vanenge vakagara nderekuti ava vari kunzi hatina kugara takavaona papurazi saka zviri papurazi tisu tinotozvimaneja ndo zviri mumaoko evava mupfungwa dzevava vautaura kuti isusu sevanhu vari papurazi hatisi kuda umwe munhu anouya achititaurira tinotofanira kuti tironge tiri isu ivo wachimuziva here aiwa vamuramba vamboda kuzomboti mhisha tikataiwa mambo uzoda pamusoro emambo shoko iri ramuri kutaura mumambo rakatobuda pandakataura nawe kanzi hauiti chinhu pano tisingazivi
isusu chiregai timbovhunza tanzwa kunge zvanzi ndiwana Mudzamiri ndizvo ka nyaya yedombo iri kutaurika iyi munoiramba here kana kuti munoisapota muri kuti iyo taurai timanista nyaya yedombo ndinonzi Royas Mudzamiri kana kuti Alex vechirungu. Alex. Nyaya yedombo handioni chinokonesa kuti mwana uyu kutanga kumuona nhasi uyu handioni chinomukonesa kuti aise dombo pagwa rababa wake. Ndo vakamubereka kwete Samuel mwana wamutsvaka uyu kwevu samanzwiro angu andakaita ndaane 70 years dzekuberekwa handezi mwana muduku kukura kwandaita akanzwa kuti uyu mwana wakwevu nomukadzi wavo wechipiri muri kusapota kuti dombo riiswe. Dombo ringariiswe rinogona kuiswa pagwara baba wake sei zvakafanana namukoma wangu yemukoma wangu Bhuri. Ndine right yekutaura nevana vangu kuti ngatisei dombo pagwara baba remukoma wangu. Hatirambidzwe. Tinotaurirana semhuri. Imi mapedza takuda kunzwa vangu. Pane vanoda kuvolontiya. Mutaurai vakuru. Ndinonzi Absalom. Absalom Mudzamiri. Absalom Mudzamiri. Uyo munini wangu. Alright. Vana vemukoma wangu. Alright. Tiri kwagoneso parufu rwababa vevava. Mambo akataura akati vanhu vekwaMudzamiri ndiri kukupai nguva. Panapa makuva akawanda asina kugadzirwa. Aane mutemo wekuti makuva ngaita sei? Ngaagadzirwa. Ngatiregedzei kutsvara tichitsvaka zvakawanda. Vana ava vari kutsvara zvakawanda vachiti mwana uyo mwana waSamuel. Samuel ndo baba wangu inini. Baba vevana ava haasi Zakaria. Baba vevana ava ndiSamuel baba wokuzvara inini. Baba wangu inini ndo vakazvara Boniface. Baba wangu inini ndo vakazvara Boniface. Ngatiregedzei kutsvara zviri kumasure zvavasingazive. Ngatisatsvare izvozvo. Uyo ane kodzero imboisa ruoko pasiwe. Imboisa ruoko pasi. Uyo ane kodzero yekuisa dombo paguva rababa mukuru wake kana paguva rababa wake. Because baba vake ndo vakange vakatora mai vake. Murikunzwa? Baba vake vakange vane vanasikana. Vakati munin'ina pinda mumba. Vakati munin'ina pinda mumba. Munin'ina wavo Samuel akapinda mumba nemukoma wake akazvara mwana mukomana. Anditi munin'ina wake akazvara mwana mukomana. Baba vevana mbuya vavo vachinge vari pamusha. Sekuru vavo Zakaria akanga ari kuJoni. Andika mbuya vangu vamaneto vakati Samuel pinda mumba memukoma. Vakapinda mumba memukoma. Mazakaria. Vapinda mumba memukoma pakazvarwa Boniface. Baba mukuru vakabva kuJoni. Baba mukuru vakabva kuJoni vakasvikoona mukadzi wavo achiyamwisa mwana mukomana. Vakabvunza kuti kochichi. Zvikanzi naambuya nyarara inopinda mumba wakanyarara. Mai guru vakabvisa Boniface pazamu akazoyamwiswa naambuya vake mai vanozvara mai vake. Mazvinzwa? Saka uyu akanditaurira inini kuti munin'ina ndoda kugadzira dombo rababa. Ndikati hapana chakashata. Zvokuti vengu vasingamuzive inhema ndezvokunyepa. Zvokuti vengu vasingamuzive uyu ndezvokunyepa. Handiti ndosaka ndiri kuti tisatsvare. Handiti tisatsvare. Tikadzokera kumasure. Ndikubatsirei Misha. In short,
isusu hatiri kuremesa mare yedu. Ava muri kuti vana venya kuti nezvauya nevanhu. Ini ndiri kuti inini dombo ngariiswe. Ndizvoka? Uyu akandiudza kuti mukoma ndoda kudai. Handiti andiudza inini ndikati kana wabudirira wapedza kutenga dombo rako, watenga dombo rako rakuzonoiswa risati raiswa tinogara pasi. Handiti risati raiswa, asi kana watenga dombo rako wondiudza risati raiswa togara pasi. Handika togara pasi, tagara pasi tozoita kuti dombo rinoiswa. Alright. Ko Nelson uri kuti nyaya iyi ndiwe mukomana mukuru kupurazi. Right. Ava ihanzvadzi dzako nevanin'ina vako tiri kuda kutaura semukuru pamba mumhuri asingatye umwe munhu asingadii ari negwara. Because zvatiri kutaura izvi kaizvi mukanzwa munhu akuti ndinoda kuisira baba dombo pamwe pane zvanga zvitomunetsawo semwana handiti natete imi muri kuti vakafa kudhara isiri dzekutaurwa idzi isiri dzavakatonzwawo dzavasina kumboonadzo dzekutaurwa ndangoti ndizvekutonzwa havana zvinhu zvavakaona, ndizvekutonzwa zvavakutaura. Ayo tinoda kutaura zvedombo, zviri zvedombo. Inyaya ndaitoti ndichatendeo kwamambo because zvinhu zvaakuitika ini ndiri kuchengeta matombo iwaya. Pane zvimwe zvinhu zvaakutoitika zvokuti ndakutofunga kuti azva kutokonzerwa nenyaya dzematombo iri. Zvitaurika zvikuitika hama dzenyu dzese dziri muno, hama dzenyu dzese idzi zvitaurei zviri kuitika pamatombo, dzizvizive kuti kana kwaita shura uku voona kauti kugara kwese handaimboona pamakuva pachibaka moto. Kugara kwese kukura kwandakaita handaimboona pamakuva pachibaka moto. Ari kuda kuiswa matombo nevanhu ipo pamakuva ipapo. Pane api neapi neapi? Pane makuva anoti rasekuru, ratete, ramai, ranzadzi, remwana, remuzukuru. Pamakuva ipapo ndakagara nguva yese. Moto hamusi kuziva kuti wabuda muguva iri. Saka handisi kuziva manje kuti paguva ipapo ndinoona pachibaka moto. Saka handichazivi manje kuti chii chakuitika. Pane wamabhoudza here pamhuri kuti ndo zviri kuita? Ava ndakavaudza ivo vasikana. Ndakavaudza vasikana kuti asi dzanyaya dzematombo dzikutaurike chii chakuitika. Saka ndo zvinhu zvandati kuti uyu ndiye akatombo ngatende kuti adii kuti tiende nenyaya kwamambo Ramau. Iyoyo yanga yakanaka kunoku maiuya nayoga taingokudyirai mari nekuti isati swaprofita kacho vanoziva moto kuti uri kubakiswa nei. Imimi mamaive mutori neraiti yekunotsvaka zviri kunetsa pamakuva ari pamba, kwete isusu. Aiwa taingoti pamungaitakaito kwamambo edu. Aiwa zvakafanana ka nekuti zviri kuitika mumba menyu mese, zviri kuitika kudzimba kwenyu mongoya nazvo kunei kwamambo hazvidaro. Asi conclusion yenyu matichiipa matombo tisatatora muri kuti nenyaya yekuiswa kwematombo. Ndikuti matombo haaiswe vanhu vasitowafamba vakabatana pamwe chete kuonekwa kuti anofamba zvakanaka eka matombo acho kuti aiswe. Haaiswe matombo vanhu vasina kufamba pari pamwe chete. Makuita zvekufamba here kana imimi ndimunona madhani? Ikokwawa profitika koko. Wezi ndokuzeya muchina madhani. Chimbotaure imimi tide kupedza. Pamusoro mambo kwesiti. Ini ndandoda kuti nditaure pamusoro pekusimirwa. Ndanzwa kuti vana mhizha vamwe vauya ndikuti vaona kuti vari muno. Asi ndoda kuti ndijekese pandoda kujekesa. Hongu tiri vana mhizha handitika asi tine dzimba. Ivo vava mukavabvunza kuti zvavanoita zvirango zvekumba kwavo kuzasuku havana vanotombotitaurira kuti ndo zviri kuitika.
Saka vanouya mirai mambo ndibvotsaura. Iya tisi kuida kani. Auti mambo mirai kana isusu zvatiri kuda. Zvatiri ngoda kugadzira chete. Ndizvekuti matombo anoiswa here kana kuti haiswi. Ndizvozvo. Ini ndiri kuti kana vachiuya kuuya kuti vatsigire nyaya yekuiswa kwematombo zvine dzimba kamambo. Nekuti kana kukauya alright regai ndibvunze. Zvinhu kana zvine dzimba. Vamutsvaka ndevemba yenyu here 1 ndizvo vamutsvaka navazakaria mukoma nemunivina ndovemba ko ava vari kubuda papa aiwa ava ndiye kwasameroka samero ndeupi wacho vaive mukoma nemunivina saka iwowo akuda inzwai mambo pandida kuzama kutaura wonguva ndivana mhizha handisi kuramba asi mukuitwa kwezvinhuka tinoti isusu ivo kana vachiita zvirango zvokumba kwavo isusu havatishedzi saka vari kuuya nhasi voti vana vangu nekuti vaida kuiswa matombo handiti isinokadzika nekuti kana ivo vachiita zvinhu zvavo havatichedzi izvezvizvi kwakafa bamunini bamunini Corias handitika ava vakashedzwa isi hatina kushedzwa hatina kuendako vakandoronga zvirango zvokumba iko tapanzwa pekushedzwa asi rufu atimbotaurai nezvechinhu chinonzi rufu runoshedzwa munhu here kana kuti mi mukadzimba pamwoyo penyu munoenda kurufu tinoenda kunhamo makaenda kunhamo kwaCorias takaenda good asi ndiri kuti inini inzwai ndiri kuti handisi kuramba kuti ndivana mhizha asi chandiri kuda kukadzi kana chinhu chekuti hatiregei kuita ubaba hwokuti kana taakuda kudzvanyirira vamwe vanhu tiite zvimwe zvinhu zvinotoratidza kuti nyaya ikai chimerai ndimbobvunza avo vakagara pekutanga chichenya ndibaba ko ari pakati muning'ina wenyu ko ava ndibaba ko ava mawarambaka tomboti mune chamuruda kuti muite kumba uku muchanodaidzani kana kuti munoita muinani kumba kwenyu isi tinoshedza pamunikinisi nokuzwa kuti tinoshedza tinotaura pamunikinisi ndivo vanozoziva kuti kana tavataurira ivo vachaita sei nekuti ivo vacho kana vachiaitidai izvori kutaura ndo chaizvo pamunikinisi kuti vachaita sei kukudii futi ivo varivo vamunodedza vatinofanira kuzoita zvimwe zvipi pambera because chinhu chazvinoita handi muri kuona katsoka karukwa kunosvika iri zihombe ndo family ndo musha ningi naningi madzibaba osvika omira handiti mamuchinzwa panapa zvinzimo ndizvatomberei pane painototururirwa ezvinasvika mazuva nanga imo ndizvo yangu anoikanda pana goneso pana muchena wokanda pana agonesa handiti yakutosvika kwandiri tobata mukanya ndakumboombera handiti tikureva kuteedza dzimba hakuna imba 1 inoti inini ndinofanira kuzvimiririra ndizvozvo mambo ndizvo here ndizvozvo mambo asi ini pandida kuzama kuti ndepekuti hatidi kuita zvinhu zvinokonzeresa kuti vamwe vanhu vazoita matambudziko mangwana nekuti vanhu vanenge vachiti aiwa allright mirai moyo chinhu chatinoda kuedza kugadzirisana tiri kuda kugadzirisa dombo iri 1 handiti 2 ndanzwa uchitaura mazita akawanda stereki kuti babangu vakadaidza babavo vaZakaria vadaidzwa namutsvanga watina tetana wataura naerina nani amene vamwe zita rechishonongera anzi chii vamwe futi ndo vechifo mai vanhembo baba ako vakapuhwa purasi sekutaura kwawaita uyu ataurawo futi kuti anonzi makathi nei mai vangu kukazonyoreswawo handiti saka tinoda kuti tigare tingwarire manje kuti kana tichitamba nenyaya yika ngatitambe tichiziva kuti patiri kutambira nyaya tichida kuvhiringidza tiri kuivhiringidzira tiri papi because izvinezvi hapana kutaurika iwewo wati famu nderenyu uyu ari kuti famu nderangu handiti ende imi mune simba rekuti uyu haiite
uyu ane simba rekuti ndepako. Saka chokwadi chikazobuda chokwadi chinoti uyu ndepake, imi munozoenda kuti. Mambo, ndikutotaura ini ndakatomira panapa. Ndakatoenda kumaofisi kuHarare, Ministry of Lands. Ndikanotaura nawo, ndikaenda kumarondera, ndikauya pakwedza ndikataura nawo. Ndine list number, ndogona kupa list number yacho. Yemusoro inoti 4345. Ndei. List number inopiwa munhu anenge ari muridzi weprasi. Handitika, ndosaka muri kuona kuti uyu ari kutaura kuti ari kutaura. Mira, ndine pepa randakabva naro kuLens musi wa 23 June. Waona Mountain underage of Boniface Ticharo ndozviri kuLens. Nandi mazvinzo Boniface Ticharo akanzi achachengeta prazi raMountain kusvika akura. Ichi chandinacho ichi. Ani macho pakaiswa ball point vagashidza pakaiswa ball point. Saka isusu hatidi kunyanya kuti titaure zvinhu zvinoenda mberi. Imimi wiriranai because pano pamuri kutogara. Aone sawa. Aiwa kana tatopedza apa hapana paunoriona. Uona wakamira zvako. Because chinhu changu ichi. Ini ndiri kuda kuti tiite nyaya yedu muchidini pakuti iri guva iri riri kuda kunzi riiswe dombo iri. Vana vacho vari kuti vebaba vane guva riri kuda kuiswa dombo iri. Aiwa vanobvunzawo ari one chete ndiye ana baba vada kuiswa dombo iri, right? Ko ava vari kuda kuisa dombo iri havasiani ndiani pane ava vari kuisira dombo isu. Aiwa, pindurai zvandiri kutaura. Ndati ava vari kuda inzwai kani. Ndati ava vari kuda kuisa dombo apa paguva iri. Pamwe hamusi kunzwisa zvandiri kunyatsotaura. Kana mazvitadza munogona. Pamusoro imambo. Noti tikaswereka. Imbomirai mutete. Kana musingazvigone mota. Handingabvunzwa vachiti mwana wenyoka. Handini kunzwa mambo. Mwana wenyoka. Mambo. Ini ndiri kutaura kuti ndazvinzwa. Handidi. Garai titaure. Imimi pindurai mubvunzo wabvunzwa nevanhu. Pindurai kuti mwana wamutsvaga. Haasi mwana wamutsvaga uyu. Haasi mwana wamutsvaga baba. Saka iye zvino izvi dombo kuti riiswe. Hariiswi mambo. Miraise mukati hariiswe kaeni. Imi hamuna kufa muri wapenyu. Akafa ndiye anoda kuti aiswe dombo. Saka mukaita nharo dzevanhu dzenyama muchiri kufamba isu hatina kuuya kuzoda kuita zvamuda kuita. Isu tinoda kugadzirisa kuti akafa uyu aisirwe dombo. Hazvitadziswe nani futi nemi. Kana musingazvigoni moti hamuzvigoni. Ini ndati uyu munhu akafa uyu vana vake. Ewe kana unoda kugara garako ndoramba wakamira gara. Aiwa uko imbomirai uko. Ndati uyu munhu ari kuisirwa dombo uyu vana vacho vapenye. Kune one asara. Kune one. Ari kumayo beti. Ndiye one chete wamunoziva. Ndiye one watinoziva beti. Right. Ko kune dzimwe dzimba idzi hakuna futi. Kune dzimba dzipi? Dzimwe dzana baba munini. Kune mamwe makuva ataurwa matomba. Hakuna vanhu hero. Kune makuva. Makuva aripo ndiwo atiri kutaura tete. Pane ratete iyo mwana wamutsvaga Florence. Ndiyo vari kutaura kuti vanoda kuisa makuva. Ndiyo vataura kuti vana tete vanoda kuiswa makuva. Ende vana vacho vakatouya tikataura navo vakatotaura vana sekuru kuda kuisa makuva. Tikati aiwa hapana chakaipa nokuti isu tiri kuziva kuti ava vana vechi vemuchakabva.
Saka apa risiri kuisirwa badzi iguwa hwaniro remurume. Ndora muri kureva kuti ndori riri kupokana vanhu ava. Ndori chatiri kupokana narume. Nekuti mambo isi chatiri kuziya ndizvai kwavarume. Mukataura muri tutuka here. Panyaya hatitaure tichidaro. Munhu anotaura ari 1-1. Tozwanana. Noti kuya kwatakuti muye panapa kai. Panenge pane zviri kunetsa. Saka zviri kunetsa zvaito zvateida kuti zvidini? Zvitigadzirwe. Inini mambo panandida kudera ndipekuti kuiswa kweguva iri hakuna kushata. Handitika chakashata ndechekuti murume uyu arikuda kuuya kutanga kuisa dombo. Takatozvinhu tiri kutoziya zvese zvinoda kuitika. Arikuda kuclaima ownership yekuti ndibaba wangu nekuisa dombo first. Handiti maona. Saka tiri kuti ngapaite clarity. Haungauye uchiti iwewe urikuda kutora kuda kuti iwewe munhu akafa wotora advantage yekuti wakuda kuti ndibaba wangu. Mushure mekuisa dombo pane nhau dziripo dziri kuuya dzatiri kutoziva. Saka tiri kuti ngapatange pagapainzana. Nhau dzitaurei dzinzike kuti ari kuda kuzoti ari kuda kuzoti. Because vamwe vese varipo pamwe chinoputika kuputikira vamwe. Taurai zvari kuda kuzoita. Nditori nenyaya mambo. Nditori nenyaya mambo. Ngamirai garai pasi. Taurai pamusoro makurukota ndizvo maratidzwa pepa namambo rakabva kuministry of lands rakanyorwa nani nhau iri yakanyorwa neministry of lands haisati yapera. Ini ndakatoenda kuofisi kuHarare. Ndati yakanyorwa nani chete nekuministry of lands. Chinzwaika kana muchitaura mukaita nhoroondo dzisina basa hadzishandi. Muchiona tachembera kudari takabva nekoko mungu hakunei handiti. Saka ndati pepa mariona here. Tariona mama. Rakabva kupi? Kuministry of lands. Raiswa nani? Kune mazita mairi kamambo wangu ari mazita mairi ariko rakaiswa nani? Takatobvunza nyaya iri kutofanira kutopinda mudare yekuti paite clarity yekuti ownership yefamu iri kutorwa nani. Hasari zvabuda pachena izvo. Right. Chinzwai. Zviri kuenda mberi handiti. Hazvisati zvabuda pachena. Asi muri kuita nharo muchinzwa kuti zvakatanga. Ndizvo. Kutanga kwazvo zvakatanga sei? Kutanga kwazvo ndizvo vari kudhonzerana. Kutonzerana nani? Ani nani? Ayo mire. Ani nani? Mountain nesu vana vaBoniface. Ima ndizvozviichia pakuti muri kudhonzerana pakuti ya. Alright mambo, indira kubvunza nyaya tinayo muno ndiye prize here kana ndinjekuswa kwamakuwa. Because takusanganisa nyaya yeprize neyemakuwa. Because nyaya yeprize iri yega. Nyaya yekuswa kwamakuwa iri yega. Isa kusanganisa nyaya yeprize. Isi yeprize hatinei nayo. Kana iye akauya achiti ari kuita total ownership yeprize. Muri kurebesa kwa. Ayo isi yeprize hatinei nayo. Isi yeprize hatina kuitaura. Ende hatinei nayo, hatisati taitaura. Ngatirege kuita nayo. Ndo chinhu chekutanga. Tinoda kutaura tichinzwanana handiti. Ndizvo. Kana tichinzwanana tonzwanana. Kana tisinganzwanani hatinzwanani hatiti mheremhere. Ndizvozvo. Ndozvatinoda handiti. Ndizvozvo. Right. Apinza nyaya yepurazi ndimi handiti. Ndimountain. Ndiyo makateerera. Ndiye atanga kuti vanyaya kutaura kuti baba wangu aita makapi akatibvunza mese. Handisi kubvunza mese. Handiti ndikupointa iwewe. Ndizvo. Ataura nyaya makapi. Handiti mountain. Handiti mountain ndopi. Mountain ndeuyu. Right. Pane zita rani. Mapepa ndiwo wabata ukaverenga. Pachi. Papepa. Ndosaka ndati isisi hatina kuinga nyaya yeprize. Tainga nyaya yemakuwa mambo. Because nyaya yeprize inyaya itori yega. Nyaya yeprize tiri kutoiziva. Ende ndosaka ndati nini pepa rauya namambo iri rakanaka hongu. Asi inini ndakaenda ndega semwana waBoniface kuministry of lands kuHarare. Ndikaudzwa zvandakaudzwa. Handikwanisi kutaurira. Ende ndosaka ndakapiwa ndakutaurira list number yababa wangu yavakandipa inini ya 1973. Ndinayo. Vakanditi munouya nayo. Iye mountain wacho anofanira kuuya. Mugara apa togara apa tokuenzanisai. Totaura nyaya yacho. Ndezvepurazi. Isi nyaya tiri kuyataurira panapa inyaya yemakuwa mambo. Kuti makuwa ari kuda kuitwa. Ndofunga mambo onzwa vanga vachiclaima kuti inini uyu akazopindurwa nababa uyu akazopindurwa nababa uyu. Ndopatiri kuti atotaura muno kana anga asina kuzviteerera kuti mai vake vakapindurwa nababa wake uyu. Azvitaura. Akati baba wangu inini vakapindurwa namaSamuel. Handizvo zvangaitaura pano. Saka kuda kuti apa panhau yemakuwa pane nyaya yakafa. Munhu ari kuclaima kuti ada kuisa guwa asi ari kuti ndibaba wangu asiri baba wake. Ndopatiri kutaura kaisusu. Uyu ataura ari kuti ndimukoma wake ka. Kuti inini mai wake uyu vakapindurwa nababa wangu.
Hando zvataura pane here muri munhu. Ayo, regai timbobatsirana. Ataura pachena kana ungozviziya here. Uyimboma kwakudza. Chimbomira. Ndatindi kutaurira nyaya dzaiitika kare nemadzibaba. Handiti? Ndizvozvo. Madzibaba edu ainyanyoda vana vakomana. Ichokwadi. Varume. Ichokwadi. Kana mumba mukanetsa kuti maita vasikana vega vaitaurirana madzibaba pachavo. Harisi haina mwana anoipindira. Ndizvozvo. Mainzwa? Haina mwana anoipindira nekuti that was the system yavo. And as we are, iwewe ukanzi uri mwana weuyu. Handiti? Wanzi uri mwana weuyu, zita richashandiswa ndera baba mauri. Revava vari kusera harishande. Handiti? Iyo yese yamurutaura yekupindirana. Handiti yataurwa? Makanyoreswa here kuti baboyi ndisamira. Handiti kwakangonzi Boniface mwana waZakaria. Ndiyoyo. Aye wakaimbomira akakundipindura. Tiri kuedza kutaura kuti that was the system. Isusu chatiri kuda ndechekuti uyu ari kuda kuisa dombo ratete nerababake. Handiti? Imi mungatora mbiri ratete kuti rababake because ndera baba vake vakamuzvara. Anoziva kuti ndera baba vake ndiani mama? Uye murume mukuru nevava vauya kuungana. Vari kuuya vane saidira vari kuuya naro because vagara ava vana vaSamero ka vauya ka. Vari kutaurira kuti vari kutaurira mwana waSamero mama. Aiwa hatina kukudaidza hatina kutaurira. Vauya mamba vana vaSamero ava mamba. Vauya vana vaSamero. Handika havasi kutoda uyu kuti auye adye nhaka yekwaSamero. Ndosaka vamwe vari kutorwirwa nhaka yevavo. Ari kutorwirwa nhaka yekumekoke. Nokuti mutazvinobese toda kutaura chokwadi. Toda kutaura chokwadi. Mirai Mirai tinoda kuclear nyaya iyi. Nyaya imimi pachenyu. Dai vanga vari baba venyu vari kutaura izvi. Noti imimi makasiyiwa nababa. Imimi makatosiyiwa nababa kai. Madzibaba ndo anofanira kutaura zvinhu zvavo. Hapana mwana anoti anoda kudya nhaka dzemadzibaba achipo. Vari ndizvo. Hapana mwana anoti anoda kudya nhaka. Andini muri kundiona ndiri kuti teererai. Ini ndakapinda umambo kai. Ndakapindira babangu zita rawo. Asi kune dzimba dzevanhu vakakura vahombe kwandiri avo varipa. Kuna namukoma vakawanda. Kune dzimba vanachadzamira vanani but vaive vadiki kuna baba vangu ini. Ndina baba ndine mukoma wangu wamunoziva anonzi Churu Crispin. Wokwa baba munini uko kwa Musawe mukuru kwandiri but haana kupinda Churu because haapinde munhaka yababa vangu. Handiti? Saka nyaya iri kutaurika apa ndiye nhaka. Uyu ari kutaura dombo raari kutaura. Iro dombo dai mamurutoti aiwa iwewe padombo rauri kuita wakaita usina kutiudza. Ende iwewe pamari yauri kuti wakabvisa wataura iwewe kuti dombo rinobatsiranwa nevazukuru. Maitoti rakaita mari. Maitoti rakaita mari kuitira kuti tikubatsire. Aiwa. Alright, regai timbopa tete venyu. Mai mudenga mune chekutaura? Mai mudenga mune chekutaurawo here? Vanhu vese vari muna vaurayi. Ndanga ndakutaura shoko iro. Ndikasvika pakutaura mavhi ekuberekwa nemagariro evanhu ava. Vanondiuraya. Aiwa. Maziro angu. Tiri kuda kuti mutaure zvedombo. Zvedombo ini kuti mwana baba vangaise dombo rababa vavo. Nekuti ndo baba vake. Ndo baba vake muchaka. Ndo akamubereka isusu tichizviona, tichizviziva. Vese ava vana nhoroondo dzavanadzo baba. Vanozondiuraya. Mwana uyu ngaise dombo rababa vake. Nekuti akaberekwa ndichiona ini. Vakazvimirira ndega. Vese vana vaduku kwandira. Saka isusu vadare tinoramba tichienda mberi here nenyaya iyi. Saka tete pari panyaya yedombo mamvera sekutaura kwamaita nematauriro aitwa nababa avo. Ndofunga pane pabatana
ava baba vari kuti uyu ngaise rudombo handiti inimiwo futi matsinhira futi mukati uyu ngaise futi dombo ravani rababazoita henyu kune kwako kumashure asi panyaya dombo mashoko iwaya awirirana handiti gai tichiraunda timbopawo avo mai ava nautaura pamusoro imo nedare renyu nevese vari pano. Ini ndini second born yamai avo. Amai vangu vachiroorwa, ndini mwana wakasvika naye papurazi apa. Alright. Papurazi number 39. Alright. Ndiri mustandard 2. Alright. Amai vangu baba amudzamiri wakatibata sevana vavo. Alright. Tikashanda mukoma. Takasvika purazi iyo ine chikwerete mazvinzwa. Alright. Zvakanga chakakura. Tikapedza tikashanda mondizvo namazino nemakumbo kuti purazi iite title deeds yasvika mumaoko mamai vangu. Amai vangu kungoti zvinhu zvekuti vakafa mapapers epurazi wangu ainazvo zvese anazvo uye akapuhwa naamai. Amai wafirwa nababa 1968. Inini ndakanga ndiri mustandard 6 ndikatadza kupedza standard 6 baba wakunekaira nekurwara. Zvadaro baba wakafa ndikabva kwaRusapi ndikauya papurazi. Papurazi ipapo baba wakasiya manyora enoti ekuti ndakufa asi kana ndafa tsamba iyi unofanira kutora mwana wangu uye akanga ine 2 years. Unotora tsamba iyi pamakarara wedza. Saka amai ndakatwaigera mari ndini. Amai vangu vakanga vasingadi zvekubva papurazi asi wakafuswa izvo zvitazvinzwa papurazi ndiri kuti chatakusumudzirai ndichekutaura nezvedombo. Dombo mukomaka uyo mukomana akafona achiti tete ndiri kuda kuti muti imimi munoti dombo ngariswe here. Aiwa dombo ngatoisa nekuti ndera baba wake ndiye mwana uyo vaiva vairi umwe akafa akasara ari 1. Saka uyo anonzi Mountain Moria akafa inzi Mountain chakuti ngaise dombo isu chaitobatikana hanzvadzi pepa ramabudiseri ndikati nditauri rakaoma. Mwana uyo akanga apuhwa discharge naDA kuti atengerwe sipo chipa pamwedzi nemwedzi kusvikira hapana. Atauraga hapana kusvikira inini mukwasha wenyu akatora mwana uyo kuti amuendese kuchikoro. Nehanzvadzi yangu inotera mashure sekunge baba watibata zvakadi zvakanaka. Mwana wamai vedu tatinaye tazvinzwa iyo raunda yako mambo inoda kutaura mashoko ekupedzisira. Taurako. Inini ndiri kuti mambo nawi maonero andiri kuita nditika ndiye kuti hongu dare tagara ichokwadi asi magariro ataita dare iyi nezvandiri kutoona ndizvekuti inyaya yanga yakatoriyeswa kudhara. Ndava mapepa akubuda kuti pakutarwa nyaya dzekupurazi mira ndikubatsire. Inini ndiri mambo kai 1 kana ndichiita nyaya ine chinhu chekuita chinonetsa ndinotonotsvaka ndizvozvo andida kuti ndikutsinizira pane nyaya yeuyu yekupurazi ndizvo zvandoti andida kutsinizira panyaya yeuyu yapinda nayo yekupurazi kuti isusu nyaya yatawira panapa ndiye kuti isusu tiri vanhu vatema vanoenderana nechikaranga chedu handitika chekuti dombo kana richiiswa haringoiswi kungoti munhu auya ati ada kuisa dombo handitika pane tsika nenzira dzinoitwa dzekuiswa kwedombo. Imi mambo munotozviziva kuti kana vanhu vachiisa dombo mufamily vanotogara pasi vowirirana. Zvino pano pari kurakidza kuti dombo iri riri kunzi ngariiswe isusu tisiri kubvumirana nazvo kureva kuti matambudziko achaitika mushure medombo isusu mambo tiri kuda kuti zvive witness mangwana nekuti ava vanhu vauya ava vari kuti vana mudzamiri handitika ndambozvitaura muno mudare kuti vauya vakamirira nyaya iyi vachibva kusaidhi rana baba vana Samero vanovazve ndio saka ndiri kuti ininika isusu sevana tiri kutaura kuti pane 70 years handitika dombo remunhu afa handitika
hapana chiri kutaurwa kunzwa kuti isai dombo chete. Handitika dombo isi takarichengeta isusu for 70 years. Dombo tisi takarichengeta isusu for 51 years. Baba wangu akafa paprazi vaine 80 something years. Makuwa yanga hapo. Handitika zvese zvikuratidza kuti izvozvo good. Imimi makachengeta matombo ndizvozvo. Uyo aripoko munomutaurira kuti dombo iri takarichengeta. Zvakafanana nemunhu kana aine aiwa amuridzi-tsamwa munhu kana aine chinhu chemunhu chaanga achichengeta, mutemo unofanira kuti munofanira kumutenda kuti aiwa iwewe wakatichengetera. Takaenda kusabhuku kwamukoko tikavabvunza kuti zvamuri kuti mushini uyu anga akachengeta bhuku, vana sekuru vake vanani ndo vaingobata bhuku, munomutenda nei? Andi muri kunzwa ndonge vaiwirirana nazvo mama. Teererai, hapana munhu asingawirirani nechinhu. 1 2 ndoda kuti tibatsirane mugare makazoziya pamutemo wemuno muZimbabwe. Uyu ane right yake kuramba kuenda kun'anga kana achiita zvechechi, ndizvozvo ane right yake. Imi mune right yenyu yekuramba futi kuenda kuchiprofiti kana muchida zvekun'anga. Handiti marights evanhu iwayo. Right yandinayo kuti nini guwa raari kutaura kuti nini iguwa raarida kuisa dombo, ndine right yaro yekuramba kana ndichiona nzira yaikuitwa nayo haisiriyo. Inzwai mambo. Aiwa miras, isusu hatisati tapa ruling. Hatisati tapa ruling. But ruling yedu kana kuti ruling yangu inini pamutemo wenyika weZimbabwe, iwewe kana wapiwa judgment une right yekunoikwikwidza. Judgment handiti une right yekunoikwikwidza, but unfortunately waunenge uchikwikwidzana naye ndeuyu, because uchangoenda nebepa rako nehayeyo kukoti ina handisvikiko. Ende judgment yatinopa isusu hatinyanyope judgment yekunyepa, because tine vakomana vese varapa. But manga muchitaura zvinenge zvichiteererwa, tichibvunza mubvunzo tichidii. Chandinokukumbirai ndichekuti sinzi muri kutaura uyo kuti ari kuda kuuya kuisa dombo, haisi nyaya yekuti ari kuuya kukurwisai. 1 2 nyaya iripo ndeyekuti tanzwa mukoma wako achitaura kuti pakupwititika makuva ane moto. Handiti saka zvinhu zvinoda kuitwa kuti zvipere. Handiti ndazvitaura apa kuti hatichaziva kuti iye chii chakaitikawo pari. Pamwe anodaro aine zvakamusunda akanzi ndigadzirire dombo rangu. Ende chinhu chechitatu chamunofanira kuziva ndichekuzviisa palevel yenyu. Level yenyu ndiye vana. Kana muri vana chikwirai kunana baba nana tete. Hamugone kutoti inini ndatositemba iwe uri mwana uchizoda baba, uchizoda mai, uchizoda tete. Ndiri kupanzwa mama. Chivanhu tikuedza kuti chivanhu. Ende isusu dare redu ratinogara rinei nderetsika nechivanhu, kugadzirisa kuti vanhu vanogara zvakanaka. Muno hatitauri zvekukurwisanisai neuyu. Hatisi kutaura zvekukurwisanisai nani neuyu. Tiri kutaura zvekuti imimi matauriro ari kuita ekuti ndinoda kuisa dombo, imimi chiwanai dzimwe nzira dzekutaura naye panyaya dzedombo. Ende zvatataura muno tatotaura mine vanhu vakawanda vekwenyu kwamudzamiri vachizvinzwa. Ende zvematombo ndakazvitaura pakafa baba wako paya vanhu vakanga varipo, ndikati no matombo zvaakaita panapa haana kumira mushi, ngaagadzirwe. Ende vataura kuti takanga tiri kwamuziti semhuri tikatenderana kuti matombo aiwa iwe ungosikozvi hauti aiwa teerera. Tiri kutaura handiti tiri kutaura zvataura munhu. Vari kutaura zvavakataura zvavari kutaura vakaita zvisiri izvo mambo. Ndosaka ndikati muda kuti ndikubatisei chokwadi. Ndikubatisei chokwadi mambo, nekuti kana vachiti vakataura nevana, vana vapi vakataura navo? Vese ava vanga vasipo vana vese ava. Vakataura nani? Ava vari kutaura nevanhu. Vari kutaura kuti teerera. Iwe uri kuda kutaura wakananga kumba kwenyu. Isu hatisi kuda kumba.
avo vati takataura sefamily. Family iripi mambo? Iyo imwe iri uko. Vanga varipo here kunhamu kwaketinawo? Ndiani anga aripo kunhamu kwaketinawo paataura? Ndozvandikutaura, saka musati musataura sefamily kuti hanzi takataura nefamily. Hapana anga aripo kunhamu kwaketinawo. Vari kutaura nevana Perez, vari kutaura Patience ndiye anga aripo. Ndio vari kutaura vakataura naye. Patience ndiye anga aripo kunhamu. Anga aripo here. Vanga varipo here kunhamu vese ava muri kutaura mambo. Chero vanga vasiko. Saka ngaarege kutaura mambo akupe shoko risiro rekuti hanzi takataura nefamily. Masumudza roko. Mbomira. Masumudza roko rwekuti aiwa ini ndinoda kutaura ndichiti panyaya dzematombo dzinoda kutaurika chokwadi haizi nyaya yekuti inongoitwa nemunhu wani. Kwamuziti tiri kutaura zvekwamuziti kuti makamuriko here. Kwamuziti ndandiriko. Akataurika here nyaya dzematombo. Matombo akataurika matombo akataurwa ainge achidzi matombo tara kugadzira matombo uchigara henyu pasi ndo zvakatenderana. Kana zvakataurwa seizvozvo isusu tiri kuda kungotaura dare harimanikidze vanhu garai maziya izvo. Dare harimanikidze munhu. Dare rinokupa flow. Rakupa flow iwo zvaunenge uchitaura usataure zvinozokubata wega zvichikukonesa. Isusu tiri kutaura kuti kana zvakataurwa zvekuti matombo ngaaitwe zvakataurwa aiwa tinokupa jongwe kashamari. Unotipa jongwe manje manje hatisi pamagirosi tiri mudare nyarara. Isusu tiri kutaura kuti uyu ari kuti ari kuda kuisa dombo ratete nerababa ake imwe mhuri kana kuti vamwe vekwamdzamiri vari kuti matombo iwayo ngaaitwe. Alright, ngai ndikubatsirei. Iwo Kenneth haana kuuya panoka asaka ari kuziva kuti pano pane dare. Kwafiwa ndekuti mwana wangu ashaka. aifanira kuuya anga ari panapa muchionesana. Ende ndoda kuti ndikubatsirei paukama. Hapafanire kunzi imba yedu yatinobuda ndiyanhingi. Batai dzimba dzese mudzibate, mubatane nedzimba dzese muite chinhu. Ende wataura rimwe shoko randada rekuti ava kwavo vari kuita vega hazvifaniri kudaro. Kwenyu hazvifaniri kudaro. Kune uyu hazvifaniri kudaro. Handiti zivai chunhu cheumwe nemumwe kwamdzamiri kuti awirwa nedambudziko ripi. Isusu basa redu nderekukutwasudzai chete. Apa pekuti matombo ngaaregerere kuitwa inini samambo handizvioni zvichibuda. Isu tiri kuti matombo ngaaitwe. But imimi endai munotaurirana nenzira yakanaka. Tauriranai nevava modaidzana dare kumusha uku. Iva vava votaura handii muri kuzvinzwa. Mbomira henyu tiri kuti uyu ane right yekuisa dombo handiti. But ava neuyo mukomana ngavataurirwe kana kuti ngavadzidziswe vanyatsopaona chakanakira matombo muchiwirirana kuti matombo aya ngatiisei nechikonzero chinoti. Mukatarisa dombo harina kutangwa nesuka riri mubhaibheri. Mukariverenga if I am not mistaken 37 dzaeyo 36 point chakadaroko dzaGenesis dzinotaura shongo yaRakeri. Handiti izvozvo waive mucherechedzo wekuti vana vachauya mangwana vanongoona pakanyorwa kuti pari kunzi nhingi. Ndo vaive sekuru veda. Hatisi kuita matombo haafaniri kuita senge kuunity L kana kuti kunonzi kuyu kuroundabout kuya kuti nokuti kumbudzi zvekuti vanhu vanotosvika vachitsvaga kuti takamboenda napo takanga takavaisa pamuri kuti takaisa kumberi kwacho kuti kwatova nemamwe hamuchaziva. Saka isusu tiri kuti vekwamdzamiri imimi vakuru mbomira izvei. Imimi nyaya yenyu ndeyekuti koti isitembe nezvedombo. Hamusina chamuchataura muno. Handizvo ava vasina chavachataura. Isi tiri kuda kuti mhuri iyi
nemi vana babacho mubatsirane kuti dombo riiswe, because chero inonzi chii, chero koti haifi yakaramba kuti matombo aiswe, handiti chero kumapurisa chaikoko havafi vakaramba kuti matombo aiswe. Hatisi kuda kuti pazoshandiswa mapepa anowanda achiti ini nekuti ndakazodai uye achiti ndakazodai. Zvepurazi zvamanditaura zvezvezvi ndezvenyu. Isusu munomu tinokugarisai zvakanaka kuti endai munogara, isai matombo, wiriranai. Umwe akauya kutora mupikicha chaiko uri nani than kuti munhu anoenda padombo pamakuwa momona aripo bhavaenda akadai. Ko ruitei apa akutenda akadai. Ndo zvinokadzisa izvozvo than kuti munhu ari kuti inini ndiri kuda kuti baba vangu ndivaisire dombo, ende vanhu vese vataura kuti ndo baba acho. Chero tete avo vataura kuti mwana uyu ngaaise dombo rababa ake. Handiti mazvinzwa mune chekutaura here tipedze basi. Vanhu vakawanda ini mambo hangu ndichingopesa pane zvamataura ndazvinzwisisa, asi chokwadi chandiri kuda nacho munomu ndechekuti inini ndakazvimirira pachezvangu. Handitika ndofunga ava vataura pachena, nekuti kana matombo achiiswa munhu achinzi ari kuisira baba wake dombo, anoisira baba wake. Handitika kana family ichinge mawirirana, handiti ndofunga matonzwa kuti patori nedispute yanga iripo yekutoti ataura uyu kana anga asingazive kuti mai vake vakapindura nababa wake. Handitika right, aiwa ini muri kutaura. Handitika ini ndiri kuti matombo kana achibvumirana kuti ari kuiswa, handitika haaiswe vanhu musingawirirani, because muno hamuna kubuda shoko rekunzi vanhu vawirirani. Ndo chokwadi chiri pano, nekuti kana vachinzi vanhu vawirirana vanobuda muno mudara vaendaniswa namambo kuti aiwa vachibatana maoko kuti tanzwisisana. Handitika but zviri muno ndezvekuti vanhu hatina kuwirirana kuti matombo aite sei aiswe, nekuti nemhaka yekuti hapana chokwadi chabuda chiri kutaridza kuti tiri kuwirirana kuti matombo aiswe. Hapana chokwadi chabuda chinoratidza kuti matombo aiswe, nekuti inini dombo roda kuiswa ndireva sekuru vangu. Chokwadi chiripo chekuti matombo aiswe chiri kurambwa newe. Iwewe ndiuri kuramba kuti matombo aiswe nevamwe vakwa, but isu tiri kuti matombo ngaaiswe. Saka mambo muri kuti imi munhu akauya uko auti ada kuisa dombo musha menyu imimi musingabvumirani nazvo, munobvuma here? Ndizvo zviri kuitwa kuti ava vabatana nevana vakwasamira kuuya mumusha medu kutirwisa kuti vanoda kuti dombo riiswe chete zvenharo. Ndizvo zviri kuitwa. Mambo mutongo waandika ava vasi vana mambo mutongo uchatapuwa na mambo ndo uchatedzerwa. Mutongo uchatawa na mambo ndo uchatedzerwa. Ava vatawa zvavo vatawa nezvavo, asi mambo achapa mutongo wavo ndo achakupa mutongo izvezvi munhu wakamira sei ndo uchatedzerwa. Kuuda kana usauda mambo anopa mutongo wavo. Right. Aiwa abaisa mnatotara tichipedza sezvataura mambo asati ataura, iwe mukomana wanga uri kuti unoda kuaisa rini? Ndiani? Iwe. Ini ndandiri kuti tinofanira kugara pasi sefamily towirirana. Handitika matombo kana tichawirirana sefamily isusu. Family right, inzwa muchichimbuka. Family yedu isusu. Aiwa terera unzi. Tabudisawo kunze vese. Right. Family yauri kutaura iwewe. Muri kuda mambo avakaisa matombo kumusha. Ndinzwiseu mambo ndiri mwana ndinoda kutaura. Avakaisa matombo ana baba wana kuti shaidza. Saka wai vari kuuya kuti manikidza kuti isai dombo remunhu uya. Wai vari kuti manikidza kuti vari kuuya kuti isai dombo remunhu. Mambo ndinzwisei chandiri kutaura. Terera unzi. Apacho pandiri kutaura. Ndiri kutotaura pauri iwewe kuti iwewe nefamily yako yauri kureva iyi muda kuronga kuisa dombo rini. Kana uya akauya tikawirirana kuti zveshuwa matombo ngaaiswe anoiswa. Asi kana because matombo ada kuiswa pamba patakagara. Omanikidzwa kuti ngaaiswe pamba patakagara. Muri kuti mambo. Tererai. Matombo aya
arida kuiswa pamakagara ko makuwa hapana makuwa era makuwa aripo ndo arida kuiswa matombo asika haiswe kuya kuisa matombo imimi muchiti muruda kumanikiza kuti munhu isa matombo isusu tisiri kuwirirana nazvo uye haasi kuwirirana nesu pakutaura kwaari kuita nekuti angaitaura nyaya yekuti ane maodhi anoisa pagurupu handitika ane maodhi anoisa pagurupu achititirete isusu opedza kuti ada kuisa matombo ipapo ndezvemapurisa zvekuretena saka ndiri kutaura kuti mambo isusu kugadzirisa kwamaitaka kana muri kugadzirisa kwekuti muri kuti ngaaende anoisaka kureva kuti hapana kuwirirana kwataita zvangofanira nokuti maisa hondo mukati mefemili yedu ndochokwadi maisa hondo kuti iwe enda unoisa iwewe uri kutika iwewe ava ngavauye kwamuri handitika noti kuti aiwa akamuda kuti ava vauye uku mowirirana kuisa tombo ando zvamuri taura muri kuti ava nemumi mukai mawirirana dombo reiswa kana mukawirirana hariiswa handiti ichokwadi ingadaitipachena wani kuti nhasi kana dai tiri kutaura wiriranai neiyo iwowe uri kungazokutaura iwo wirirana nevarume kuti ngatiisai dombo chete kuwirirana chete kuti tiise dombo ndisimbona pane chimwe chinhu chinonetsa vavo dombo riri kutezezwa asi rinokuita mutowirirana. Aiwa musati masumuka imimi garai pasi shona iripo sekutaura kuri kuti ava ndo vari panzvimbo pane matombo amurira kuti munoisa pane makuva amini saka muchidimbu ndezvekuti imi muri kunzwa zvekutaura noti homwe inenge yakachengeta ndiwo ava varuma saka imimiwo kuti matombo aiswe sezvo mauya pano padare takukupai mukano wekuti moonana nemurume uyu mogara pasi mogadzira matombo ekuti aiswe sandizvo here murume ndozvandiri kuti chinzwai bamukuru aiwa miraizve musatarisa nemega kana yakomana tarisai inzwaika aiwa kani inzwaika isu tatiri kuti chekutanga ngaatanga abvisa mari yedare aiwa abvisa bhachi wabvisa bhachi kayo tarita bhachi karo wabvisa iwo taritaure wabvisa bhachi inzwaka uri padare aiwa ngaabvise jongwe ngabvise jongwe ngabvise jongwe hatimbodi kunetsana iwo gara pasi tipei mara panapa tine mapurisa hapana chinogonedza zvezviri kuitika izvi zvatiri kuita zviri pamutemo kana mamune zvimwe zvamuri kupurana kae hazvidaro mwana wamudhara unzai jongwe pano inda muchiita zvinhu zvakadaro wakomanai ingati atatoenda kumagumo kokupedza nyaya yako handi ata kuti muchiyanana neuyu newe zvino ava hatinei nezvo zvamuri kuti hamusi kubatanasasanganise nyaya vauya sei pana vauya sei mambo vauya sei uya kutichedzera nyaya yakariyeswa panounoubvunzani tsvake vanhu kaisi isu notsvaga muri handii muri vatatu neuyu vamwe yake mutangi tongedzawo
aiwa mari vanayo pano imimi maitochengetwa papurazi nababa wenyu takuti muri vana imi nyararaimi imimi muri vana hauna kana pompo ya mina iwe aiwa gaita si tipe kuno tipe mari aiwa tati msala kupi Twagai mwena. Aiwa atukupese twagai mwena. Tota nyaya twali papa stanjongwe. hapana kuyana kwandita chitita kuti chitima chinoyakuda kukrasha nini chitima chechi chanotaura mama chitima chei kundishedzera vanhu kuti vave kuzoda kundirwisa kupikisa inini iye yega ndiyeiswa kudhara iyi saka ndio maperera ari kuitewa ya ndio maperera achekasi rega wanzo abafuta kai tokuti futi mwejongo aiwa ayo toramba tichiti mwejongo ukazi sisati sikuda zvenoizi guys isusu tauya kuti tikuumbei hatina umbonge tichiziva kuti nyarara hatina umbonge tichiziva kuti kwamunogarawo kumune nyaya dzematombo tadzinzwira muno takadzinzwa tikauya tikakudaidzai chete ndo dzatiri kuda kuedza kugadzirisa izvi zvenyu zvevana dhuri vana kirimanjaro izvi isusu aya mapango aya tinongosiya takakuisa chenapo ndotomboenda kana kupurazi kuwedza kupurazi kwangu ndozoya ndokubvisa manheru kana ungofonerawo kumana pamukamba kuti mukinure takakusungira ipapa hatisi kuda zvenoizi dare redu riri straight isusu takutaurirai kuti chiwiriranai neuyo muise matombo semhuri yauri kudai chokuti semhuri muita semhuri ndo zvedu zvatakutaurira izvi kwete kuti tirambe tichingoti wororo isusu kupedza kwedu nyaya tiri kuti imimi chiendai munowirirana neuyo namountain kuti matombo aiswa hapadikwe noizi hapadikwe zvekuti kana tikati wiriranai hatisi kutaura zvekumanikidzana tiri kutaura semhuri kuti muri kunoita zvinhu zvenyu semhuri hatisi kutaura zvekuti ruwanai zvamunoda kuita izvo hazvishande zvekurwa hazvishande ende zvine matambudziko mazhinji because ramangwana munototsvagana futi pane pamuchadana utsvagana kuti iwe uya ndo zvinowanika muupenyu ava vamamuchiti takadaidza hapana watakadaidza pavanhu vese hapana wandakadaidza ndiri kureva ava vauya kuti hapana wandakadaidza
auyu ndomuziya akati tinosangana stereko uyu ndomuziya uyu akatongondifonera kuti mambo ndanzwa kuti kuzvanzi kuna maiguru kwasiyiwa bepa andizvinoita namba dzake dzazakariya dziri kuramba ndikakuedza ndiwo wakazofona wega ndikakutaurirai kuti zvawati uri kubulawayo dare mutemo waro haugoni kurovha kuuya kudare ukarovha kudare unongotongwa usipo ukati ndichaedza ndikange ndatombokata zvekuuya zvekuti ndiuye nhasi bcause ndatine capacity building yedu yemalocal courts yematare anayo kunzi golden pico kwamutare ndaitodzoka sandi ikoko zvikanzaiwa zvitambokanzura kune vamwe vazhinji vakatavanzwa madheta achivhiringika tikati ngatadzorerei futi pafriday takanga aisa chipiri saka isi tiri kuti endai munowirirana dombo riiswe ndozvatiri kutaura endai munowirirana dombo riiswe tazvinyora judgment yenyu yatanyora munoiverenga mega mambo muri kuti tiende tinowirirana mumusha muchipfungaira moto moti miendai munowirirana munhu ari kuda kuisa dombo pamakuva pari kupfungaira moto mubva musi wauya pamakuva pari kuti imi moti mambo endai munoisa matombo kune munhu muri kuti tiwirirane sei isi tauya kwamaiwaka kana tikati endai munowirirana zvatiri kuti chinonzi kuwirirana manjiziwa ndimuri kutotaura kuti kuri kupfumbuka kuri kupfingaira moto ndimuri kutotaura saka munofanira kutonowirirana kuti todzima sei moto kuti tiise matombo ndimi muchanoronga ikoko zvekuti matombo kuti toisa sei dombo uyo ari kuti ane dheti kamambo raisa mambo kuti musi wakati hazimiswe sechitima saka ndinowirirana nese ndinoda kuti muninzise muendisva ndinoda kuti muninzise muendisva inimi muri kuti ndinowirirana nese kana achititaurira dheti musi wakati takutoisa dombo dombo raakatenga ega paguva rasekuru wangu arikuda kutenga mudzimu here munhu kuti atipedze musha nokuti kana pamuto paguva pakupfungaira moto mambo ndichadzoka kwamuri kuti mambo mhuri yakupera nenhau yamakatonga musi uyayo vana vapera ichokwadi ndiri kudzoka muno mambo ndinouya muno mambo ndiri kudzoka mambo kuti wanai munhu wamakabvumira imi kuti musi wakati aise dombo pamusha pangu musha vana vapera isusu panapa tawana dhete here dhete ari kutaura nderake ari kutaura dhete remusi wa4 ari kutaura ndiri chitima ina ndimiswe chitima chekuisa makoya nyaya kunokuta banyaya kuno zvino zvangori chitima uiri ngori chitima iwe kera mapatora kana mambo vachinge vachiti zvoendai munowirirana aiwa ko dhete ndoriziva kuti endai munowirirana muise matombo endai munowirirana muise dombo dheti vanarwa nderavo isusu tiri kuti endai munowirirana muwirirane mataura mashoko emambo ndisina mbobvisa bhashi saka paongotibvisa kuti anondinongedza kuti iwe kundinongedza kuti anoda kundimanikidza kuti adaisa dombo pa tisingawirirani ndozvangachita kundita kapa isusu kusumudza isusu tapedza yerenyu ende iye mambo bepa renyu right atiiye ava vatapedza nawo ngavachienda ichienda izvenyu mafoni enyarabu isu tapedza nemi maita moyo zvakanakai chikaidzoku
Mambo. Iwo enda nepepa rako. Izwai mambo ndisaka kuda kuno mudai. Jerai mambo ndida kuti munhu wese anzwe zimwe muda zvijeke. Mambo manyora apa. Kuti mountain ngaise matombo. Ndizozoka. Judgment. Ndo judgment ka. Toitaura kuti tisina kuwirirana. No wirirana. Endai munowirirana. Kuwirirana kugara pasi. Atitione pepa. Endai munowirirana. Mambo kana tisina kuwirirana nyaya nakupera. Wocho badi mwendi. Endai munowirirana. Date uya ana date endai munowirirana. Ndezve munowirirana. Iwo munhu womurume. Uyawise kana udakuona tu kana udakuona zvinopera sei uyabisiwa kana uyamwise uyawise mountain ungatara kuti ione chii hauna kana baskoro pauda ukenda lokuna malista hauna kana msemu wewe ya innocence ya innocence wewe ndakutaurira unotara pa group innocence unotara semu ngurire unotara innocence pa group wewe unotara innocence pa group wewe innocence Sotara zudanzi namira mbere bagwiwe. No sense. Iwe wakana kile kidaro mani. Iwe Zakaria. Iwe Zakaria kidaro mani. Iwe Zakaria unajikuza hapa mwana. Kuna kidaro mani wewe. Unaona mkomo hapa. Unaona? Anti kidaro Zakaria. Unaona andikizo soka. Nyaya chigadi chitaure. Zakaria. Andikizo soka. Hakuna mizana hapo. Wapi mizana unyarara? Mizana ndio mizana. Hasi mizana unyarara Zakaria. Hasi mizana. Kamini. Ndio banakuza hicho kwa. Mizana unzenga mizana Zakaria. Mwana yatsanga huyo. Ndakutaura hicho kwa. Makamuza bona pasi kuchera gora bona pasi mukaya. Makachera bona pasi mukamisa mshonga mukachira gora. Shika one, mtini mkamba shika. One, tukitaka kwa maruzo. Tukitaka hizo kumala tukukuta kumala. Amina mani. Kile wakati wakafukuzira. Wakafukuzira. Kana yako ndo kunuka kwa mfika. Akadeka zakatona. Bakamutora basashandisa. Munozwa nini? Udakuonererwa iwewe.
zihure remuntu jaira kutora varume vavanhu vakunyare
Hazvino zvonyorwa kana bvandi ari kuti ndiye munoisa matombo achisapai tisina kuita ati kana mawirirano kana mawirirano mambo vataura vega aiwa zvisu zvakanyorwa pane zvakutogara pasi towirirana munoda kuisa hondere mumusame vanhu munoda kuisa hondere kuti munoti mimwe ndiye munoisa chete isi chete kwete musaise pakazofiwa pakatanga kufiwa poitwa sei aiwa kataura navo pane judgment yatuti vaverenga hapana kuwirirana kuti ndamisa chiti matombo apolisi haishandi bhukuzi vari kuita nyora kapa yese ndiye mutemo wehurumende munobvumirwa kuenda mberi akuti judgment yaiswa papa ndiyo inofanira kunge ichiitwa. Hakuna mutemo unobvumirwa kumanikidza munhu kana munhu asingadi.